Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids. Vanombuya mbuya chiramba kusakara, vanofarira ngano. Nhasi ndati ndimbokuudzaiwo ngano yaKitsi naGonzo. Makare kare ana Kitsi vaivhimana Gonzo. Gonzo is a rat and Kitsi is a cat. Zvakanyanyisisa, vaivhimiwa zvakanyanyisisa na Gonzo. Ana Gonzo vakati dhuu kufunga. Vakati veduwe, isu tapera. Tiri kupedzwa kana Kitsi. Mangwana tanzwa kuti muzukuru wedu arumwa naKitsi afa. Tozonzwazve nerimwe zuva mwana watete vedu arumwa naKitsi afa. Kunyange domutiza Kitsi yeye, Kitsi anomhanya zvokumhanya, zvakare ane nzara, anongosvika kuti dzwe pauro. Tomva tafa. Ngatiitei zano rekuti tingaite sei kuti tirarame kubva kuna Kitsi. Ana Gonzo akabuda nemazana akasiyana-siyana. Vamwe vakati ngatipotei tichituma mumwe chete kunovhima, vamwe takawanda. Vamwe vakati ngatiumbei ninga castle, toisa mamwe makonzo padenga anenge akatarisa kuona kuti Kitsi ari kuuya here, isu tichivhima, sokuti tikufanirwa kudya nesu. Kamwe kaKitsi kakamba kasimuka kakati ini ndabuda nepurani. Zvikanzi tiudzei kaiwe Kitsi Gonzo. Zvikanzi naGonzo, ini zvandafunga, ngatisungirire Kitsi bhero muhuro. Bhero kindi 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 kindi. Kana Kitsi akuya tinongonzwa kabhero kaya kachiti gindi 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 gindi. Tobva tatiza. Makonzo ese akabva aombera akati aiwa iwe weka wabuda nenzira yakangwara chaizvo. Takuda kusungirira Kitsi bhero muhuro kuitira kuti kana Kitsi akuya kuzotiruma tinomunzwa. Tomba tatiza tese, tomba tawanda. Zvino aiva aripo mumwe Gonzo yavakagara nechepakona akati zii, achinzwa vanhu vachikurukura. Vamwe vakutoti takunotora kutsvaga bhero rachona rokusungirira, vamwe vakati takunotsvaga tambo yacho yekusungirira Kitsi. Tomba asumudza hake ruoko. Zvikanzi taurai katinzwe zvamuri kuda kutaura pfungwa dzenyu panyaya yekusungirira Kitsi bhero muhuro. Zvikanzi naGonzo, indanga ndichifunga zvangu. Pfungwa iyi pfungwa yakanaka chazvo yekusungirira Kitsi bhero muhuro. Asi mubvunzo wangu uri pakoti, ndiani achamusungirira Kitsi bhero muhuro? Who is going to tie that bell around the cat's neck? Makonzo ese akati hapana ambozvifunga nai. That's an impossible task. Hazviitiki. Ndiani anoenda kunosungira Kitsi bhero muhuro? Ndokufa kwakamba kwangoita musangano. Makonzo ese akamba angoti angoparara. Akati atichidzokera mudzimba dzedu tipfuurire mberi nekuhwanda, nokuti hapana kana chatingakwanisa kuita. Kitsi haasungiririke bhero muhuro. Anoenda kunosungirira nomba yatodyiwa naKitsi. Saka vazukuru vangu, chidzidzo chiripo ndechekuti muri kukura, muchafunga zvakawanda zvamunoda kuita mukati meupenyu hwenyu. Whenever you think of anything, do not think of a task
that is impossible to achieve. Have possible goals. Hazvibetsere kuzviudza kuti unoda kutenga kasuru, musha wakwini, wamambo, iwe usina imba. Tanga nechidiki chaunokwanisa uzoenda pachiumbi. Because life is achieved in little steps at a time, as long as you don't give up. Aiwa, ndo panoperera ngano yedu yanhasi mufunge wazukuru vangu. Muve nenguva yakanaka muchirongwa chedu cheSarura Kids. Tatenda. Don't forget to subscribe down below.